iteto edina mvuri. Ani? Edina mvuri. Mvuri? Ndakamhangarawo nyaya yangu. Ndikuda kuti Edmosand andibudi ropa chena kuti hacharita. Waingwere nyaya dzanakurwa. Ai kuti pachena madzimai. Kana mchita asingazoita uyaidare rekudzwisise iye atengateerera kuti ave munape mukazagara iwo kuti uya zvinoti wakasika auya mudadamawana wako tiri isusu chinyatsotsanangira kuti asi mukadzi wako nezvikonzero zvinodai nekuti akuda stere kudarika varume vesavo Ada unga ya basi. Takaita Kotumans. Alright. Don't worry, Ramai. Angari chipa mwaza wewe kushandisa uchimuta. Chipata. Engezi? Yo. Mama. Anaenda zaipa kwa baba. Beti asisho. Edmund takadana na dzangu wa. Kubva ini ndatomboendawo kwandakaenda ibasa ravo ndadzoka gore rapera iroriri ndobva anditi ndatinoita sei ndatinosimudzirai nyaya yekudanana kwataita ndofunga tafambidzana Edmo akabva ati ini ndandafunga kuti tiite sei tigare tese tiite murume nemukadzi ndavana muti iwewo wagarawo nemukadzi wako saka hazviite kuti iwe nemi tiite sei tigare tese chikanza iwa kumba kwangu kune dambudziko mukadzi wangu akurwara saka mukadzi wangu akandipa gwahedhe kuti roravo chimwe mukadzi vanhu kuchindikuomeseri nokurwara kwandikuita sei kwandiri kuita takabva tatanga kugara tese kubva muna September kusvika muswa 16 January gore rino Edmo paakaimba kwangu nogaramba kwangu mukadzi wacho ndofunga akatakura zvinhu zvaidmosha ndobva vaya nazvo apa tigarai zvenyu ini handichada murume kubva tagara naEdmo uya kusvika muswa 16 January Edmo akamuka kutuseni ndobva apfeka hembe dzake akaviridza hembe vanati mapfekere rudziko yamukuti aiya asekurajedi anonzi asekurajedi anondipindura akaramba akanyarara ndikati asa hazvipindurike here zvandikubvunza wakaramba wakanyarara ndobva waenda kubasa aenda kubasa paya akatakura foni yangu ini ndobva ndateera paya zvikanzi aenda kubhawa ndikati anoziva kuti akati apa anorasa chi mafoni ndigai nditere chimafoni ese yake neyangu ndakasvika mumba kwemwana inowa festibhuni yake vakasvika ndahambona kanzi baba ndaona uri kubhawa saka ndinoita sei inoona kuti hanzi ndine mafoni unozorasa kana madhaka mwana zvisho akaenda akauya naEdmo ndaitorwara ipapo vauya vese naEdmo vauya vese vati apya chiti ndikurwara ndikati ndikuita sei kundirwadza zvandazvisho zvikuratidza ndingira sei ndikubara saka nyaya iripo ndeyekuti inini pamari yamuinaye kumba ndaandikundipa kuti mubvise $60 mabvisa $60 mondipa 20 ndoisa fuel mumota then ndokuperekedza ikumba pachakonda indooda kunokupa 17 ndokuperekedza ikumba ndinokusiyai kupi kumba then Sunday ndozoteera ndoona kuti munenge masei apa ini ndaona hangu chitsotsi chake chese changaderesei chaangachida kuita vanati awaita hazvina kuipa semuperekedza munin'ina wacho bvatai hazviti maigura waperekedza usiku vanitachi mangwana pachena ewe vatatobikerwa sadza paya papaba muni paya patacho takuenda kumba tiri mota apa hati anyaya iripo panapa ambia jidhi ndekuti ndikuenda kusiyai kumba morara kupi kumba tikati imi mobva maita sei chikanzi ndienda kubasa ndikati akwamba rini muchiita sei muchirara basa chikanzi aiwa muchienda kubasa ndikati aiwa handitisi kubasa ndikwaitoziva handini ndorora mota ringomuorera chi pabasa tasvika pabasa paya takamira ndofunga bamukuru vakaedza kuda kuti vatigadzirise kuti aiwa iwewe budira munhu chiri pachena wezi iye wainyeba achitoti mukadzi uyu ini handishada nezvemukadzi wake
uyo akabude pachena adriver mota ndofunga takaenda pamba panowa pemukadzi wacho tasvika paipai iye achibukeni pandabuka vanamutaiwa iwe hauye mawiri akadaiso kuti utanga taita sei tataurirana towirirana nditi pano kuti uite zvekutengei kwako kuita chitsotsi kundenjenga ndofunga pakabva paitika noisi ndakaenda mumba kwangu ndasvika mumba kwangu ndagara mumba kwangu kuti atine rwendo rwataida kuenda naidhomo kwamutoko kwambuya vake ndobva atuma munhu ndikukumbira ndikukumbira hembe dzekuchinja ndanatora hembe dzekuchinja ndavanamba haana kudza kuti upendepi ndakazobvunzwa nemakuru amwana kubasa zvoti mudhara aita sei abuda aenda kwamutoko chichima taifanira kuita sei kuenda tese waenda kwamutoko wadzoka after 3 days mbauya futi ndikukumbira hembe dzekuchinja ndanamupa futi ndoda kuenda kumeeting ndanamupa futi hembe dzekuchinja dzidzi kana zvanyatsoona kuti munhu autora hembe 1 vaanyatsoona zvekutora hembe 1 ashiti asvika nengomo wake zvanda ambuya jedhi nyaya iri panapa ndeyekuti kwandakaenda kwamutoko kwagogo ikenge ndaenda unoudza kuti ndane vakadzangani vaviri so gogo vakati iwewe wakazotorere chihembe vachibvunza mukadzi mukuru kuti wakatorere chihembe uchiendesa kumukadzi mudiki wanga warambwa here akati kwete saka vakabatwa nemhosva yako saka naachikumbira kuti hembe dzidzi dzatikauya dzidzi undipe ndidzokere nadzo paridzwa dzenyu nekuti ndakatenga nawo hembe kana uchizodawo hembe dzangu ndichazotenga tichigara tese pano dzinosara pano ndikataiwa hazvina kushata hembe munoita sei munotakura zvikanzi takura iwendese ndikataiwa hazviti munotakura hembe munoita sei mudzokera nadzo handirakanaka kuseni hwai manyoro akadzoka odya kupedza kudya pakuti hembe zvamakutaura zvizvi kuseni ndikata hembe ndandarongedza kare bhegiro hembe bhutsidzo ndikatakura zvinhu zvizvi ndikaita sei ndikahaina pahembe dziya pane 2 matisheti andakamutengera inini ne1 pair boots ne1 trouser saka indakatora trouser ne2 matisheti boots mbanangodzisiya vana dangadzitise ngadzini kata ndindo zvandakatenga udaro nazvo kaseni kumwani wangu ndibvanasara nazvo zvinhu izvi january wakapera maunopedza ndakena kupedza wapera february wapera nyenga angaite sei handingaoneka namwengo kana ada zvokundiona anoita zvekutuma munhu ndonoudza maiguru vauye kuno kumaini ndavasura ndienda kumaini kwekuyo kusvika ndakazoti kuzvatakuita ngetakuita chihuri inhambe zvanditese handizvikwanisi iwe kumba unokuziva ndaenda kumaka chikangagara chakazopa kuti ndifire dani edhimo wakatanga kutuka kuti iwe edhina kukechana newe wakutoti wamukadzi wangu havana zvamunondiita mese kumba kwenyu tanga kutukirira hanzvadzi dzangu nenini otuma mukadzi wake ndonopiwa zvinhu zvangu zvakasara kunani kuna edhina chichii saka inini zvinhu zvakandirwadza kuti munhu andakagara naye ndichimuchengeta kubva kune chikafu chekumaini ndichipa vanhu chikafu chekumaini iye wacho ndichipa chikafu ndichimubikira chekupabonde woti hanzi nini akakechana nini 5 months achikechana nini ini mari yacho anamboiona indikechena ndakadana naye nanobvunza nditi achigara kuno kwachakona munhu akamunza kuno murume wake anonzi Samusha waaigara naye aunza murume wake anonzi Samusha waaigara naye akamunza kuno pandakatanga kumupimba Edna Muguri akandiudza kuti inini handichadanana naSamusha. Samusha akaenda kuDarwin kune mhuri dzake ngani wakadzitusa Samusha iye akaita wage 3 kubva paakandiudza kumuSamusha haana kana sendi raakabhadhara pakuroja dzimba wakapimba mukadzi ukadana naye ndasaka auya kudare nhasi achitiwe kuri kudira pachena chakunoita chii kana asiri wako haisi yende umwetuswedheringi yakafairi shamari achakuda noshiereni simple uyu akakuta asimuiti vano
uye anozvizisa but zvaari ukagara nomukadzi kana 3 days atowa pane mamanzi atsangu vakawanda mani ngatimbotaura uzibhadhira kachipisisa $5 times hauna kupinda here pamava vaitora kumai vatinowachira tatisiso vanhu vavachita zvamadhiri atindikude pachena nyaya yesada kukuga kuyerenga yayakodza mukadzi ovasene mukadzi mukongama fena chete Inini ndine mukadzi wedu vanhu ava vakabatwa musi wa1 January vaise yanga kutaura nesesi musi wa1 January ndopakazondoka nyaya ipinda ichi murume ari kubva angana Edin handiti abatwa murume vaigara naEdin ndi akabata murume wangu munhu ikaita noize kanzwikwa nemunhu wese kombodi yese inotoiziva kuti musi wa1 January murume wangu akawanikizwa nemurume aigara naEdin yaanozisa mushawa chechi kulesuko vakawanikizwa ndoba ndakadzira naye musi wa1 akuri kurwadza murume wangu ndakaenda ndakanotsvaka ndakamoti bhegi ndiri kuya naro zvanzi kuya naro kupi ndikati ndiri kuya naro akati uya naro kumaini handiti akati ndiri kumaini uya naro kumaini ndikati wohoraiti ndiri kuya kune munhu wawakawanikizwa naye zvino ndiri kuya nebhegi bhegi andinopinda naro kumaini uyu wawakawanikizwa naye ndova ndakasikopa bhegi akasikoshika nekutoriramba bhegi ndinini ndinovenyerora kuti ichi ndikati murume wangu arikuramba kuti bhegi uye kuno zvamunotaura zvakanaka zvinhu tanga kubvunza murume uyu tachibvunza nezvaiti vamukutaura ati haazi mukadzi wako wanozopota chirogara asi mukadzi wako chirogara naye kuboka unoziva zvinoitika kana hure ndikatora hure rangu ndikaenda naro kumba kwangu ndikazoona mupamato pabhedha pamumwe munhu imusi yaanikuba zvino murume wangu uyu anomhoza atide kuwanza time vanhu kwesa time kuti ane mhozo yake achiramba mukadzi wakupere maizongorwadza nokunotisa imwe evhenti yakamusina pahosi anozi handetese ndosaka aita stani zekuti taita madhiri akakwedza kuti mimusike padhutestei wavapanya kudhara chumurangu mabasa atapera madhiri achawaita naye ipei dhora rachame I'm sorry, Dad. Ndakarawo panyaya yestendi nyaya yestendi edimwakandifonera handiti ndobva handiti edimandikuya kupinda kuya kwachakude koko kane madhira ndikaita estendi magariro andikuita nhama yaenga sei asi kundifadza edimwakaya iye nehanzvadzi yangu anonzi kuita mudhuri ari kumazoka yangu inini nemwana wake anonzi benefiti nemunina wake vauya varifo kwaya takabva taenda kwaluka kacherezi patasvika patabhadhira stendi tabhadhira stendi uye akati stendi muchagara imini neava tichagara tese saka akati tinoisa zita rangu imini neremwana hanzvadzi yangu ndiakasaina ndiakawa witness tikatenga stendi uye achidzokera akuirana naamai ava kwakuenda kwakusvika kwakupinzoni mukadzi wangu sori pataasingakuira nepaipayo ndakatenga stendi dande tinochinja zita restendi vainonochinja zita restendi asi stendi akatenga kuti mambo
Tengeswa stendi. Hanzvadzi yake yakanudza kuti zvini hanzvadzi yake tengeswa stendi. Chimurumo wamugara navanosimbaita nana. Mama batai mashoko. Mazito zatawa. Kana pane zvamakashanda mese zvamakaita mese kupirai dare muzvikudaro mazviko amai zvati kana pane zvavakashanda mese zvakatenga vese kana midziyo ingave propati ingave zimba ingave musha kana state vanopira dare votsvuka munodare aiwa kutengera ichochi Mana zvakashanda mese zvii zvakawanda sungai